Konye zvipuka zvinola hanga muna problem nadzo. Challenge. Sekuru uye ikani sekuru. Ndazoseka ati uye ikani sekuru. Uye ikani sekuru tichionekwa. Taibatsirana na sekuru ati sponsor wachikaka kuonekwawo. Chitaura zita rako unonzani? Ideo tikuone musoro unonzani? Unonzani? Ambesa ni makone mangani? 5. Saka unochengeta huku here? Dziripi huku dzako? Une ngani huku? Une 2. Oh, kugonesa. Alright, taura itini. Zvanonga zvimbodzoka izvi. Dzokeka. Ucharumwa ini. Tora zvese. Say guys, oh my good saka izvozvi ndo last video yedu yatakuita tisati tadzokera Harare. Takutenda kuya mukona iyi ndo vakati hosta kubva zuro takasvika kuno kuma 11 takatorwa na sister vedu pagokwe Empress. Vane mumwe mukedha so mukedi wati amoti pamwe chamuona kuseriko vava vaviri zvokwada tikura nhema ka distance kacho kubva ku Empress kusvikawo kuno I think it's about 13 kilometers takamezha neutaura kuti kure sei nekwatati. Asi road yekuno kana uya unongozwa kuti unofana ngova uri careful, maybe kufamba masikati ndo kwakanaka nekuti road yacho yakati shati. Tichiri ipapo budhi vangu ava nemudzimai wavo vanoita maprojects ava vanoita. Saka ini makusenda shamisika ngati kuizvo zvinhu zvizvo dziri hanga vasikana takuta mutsetse kudai zichibuda muchirugu. Ndikati ava vanhu vanenge vane zvinhu zvavo zvavari kuita zvinodakadza chaizvo nemagarukuni avo nezvimwe zvakasiyana siyana. Saka imi michitiudzai monzani madhaka muri kuona vedu hazvive kuti vanga vachitamba vari kutovaka hameno kwavari kuita zvinhu zvavari kuita. Saka munhu utori watabvisa pabasa. Taura iti. Ini ndoitwa Emmanuel Changamire kana kuti Manu Gavave vari kutaura vana vando Mr Guinea Fowl Zimbabwe. Mukatarisa pa YouTube channel ndine channel yehanga yakanzi Mr Guinea Fowl Zimbabwe. Handisiri ndiri one, tiri a team of 3. Ndine mudzimai wangu na sekuru. Saka takaita project yedu yehanga. I think tikaenda kuseri kumuchanaona video yacho yehanga. Mazvimaketa kaimi mufana kuzondibhadhara. Imi michizviintroduce monzani? Ini onwa denduku. Nonzani? Onwa denduku morora ekwa Changamire. Andinoona. Benduko. Iwe. Saka ichi chiri ukwere. Vanhu vakati kuti chiza manje ko uku ndo mechiyu chiboy ukuze chiboy ko uku ukara iwe ukuzviona oidzo atitange nekwanga tobva yako kwatikuya kuno kuti tiri kupalasi kula namambo unozodei izvi zviko bafurutsire zvini zvimasau
Look at this. Look at it down. You wait. One day battle up. Anga muze ibate. Oh, ngani. Twende pisi. Nemwari. Dajera uti washika pasi. Nipo mwaya. Oh, wona guys. Sasa uone kamwari. Akomana. Joto ndikuni. Sasa chebo. Uzo sipinda. Umuzisene banyika. Oh, guys, oh, that's okay. I show you guys. Saka dzakatongwana zvakudero. Ko dzimwe dzasara muvhudzi. Sasa kaunda zvakudero pada tumwe. Zvidza tsipo. Dziripo. Kana dziri pano one so adzi. Adzine sono wanda kwadzo. Oibati. Asika utotoila moibata mbugu. Dzazina nosvikapfure nhasi naMwari.
saka right chii chakaita kuti imimi mutange project yehanga kufamba sure kwedu dzatitiza guys. Ndakainspirwa neumwe pastor wangu wekuchechi akanga ane hanga dzake dzaisvika kuma 300. ndiye munhu akandiinspire. Akanga achengeta hanga dzake, saka paakarenga project akatengesa hanga dzake dziri 300 akatenga Toyota Wish. Ndiye munhu akandiinspire kuti nditange project yehanga tiri 3. Muri 3 munoti imi sekuru namadhamu. Chizviintroduce mamusa kuzviintroduce. Ini ndinonzi James Rafemoyo. Chikaita titange project yehanga chimwe ndechekuti project sina vanhu vakawanda stake. That's why takafunga kuti zvehanga. Saka imimi makazotanga munani project yenyu? Project yakatanga muna November ndo patakatanga kuunganidza mazai tichiinza kuincubator tichitsotsonyesa. Maitsotsonyesa kupi? Taitsotsonyesa kune vamwe madha vari kukwikwa neincubator yavo. Saka yakave challenge yekuti tiunganidze mazai nekumatsotsonyesa. Ndosaka takatenga incubator kana mamboratidzwa iri kuveranda uko. Ndangonzwa kuti hanzi mune zvamamuchipaka ndozvamamuchita izvi. Ndokwarinopinda uko Saka tine madhaka kudai. Ndosaka tiine madhaka kudai tovaka incubator room yacho. Saka zvaiitika ndezvekuti taitenga mazai tichiinza kuincubator. Saka it became a challenge nenyaya yekuti akanga asingabudi zvakanaka mazai nenyaya yeduration yekugara after akandirwa kune kuzoenda nawo kumagujura. Saka takaita challenge yekuti dzakabuda dziri shoma. Our target number was 125. Saka dzakazobuda dziri almost kuma 600. Ndobva pazoita outbreak, dzimwe dzakafa, dzimwe dzakabuda dzakaremara. Saka ndosaka takazotenga incubator yenyu kuita zviri padhuze. Saka our target ndeyekuti tikwanise kuwana hanga dzekutengesa dzenyama nekutengesa mazai ekutsotsonyesa nemaday old kids. Ndo target yedu. Wow. Taurai sekuru. Ndo pane Taurisai sekuru wedu. Ndo pane target yedu kuti kana tainewo machine kudai so zvinotiitira easy. Hatichaiti macost ekufamba kuenda kukwekoko. Zvaitikosta mari yakawanda. Uyezve kufamba tichitenga mazai. Pamwe unotenga mazai anenge agarisa, umwe unomavharira, so haazobudi zvakanaka. Mazai maitenga local muno muvanhu? Mamwe akabva muno mulocal, mamwe akabva kuGokwesenda, mamwe akabva kuHarare, mamwe akabva kwaMutare, mamwe akabva muGwere neKwekwe. Dze-white dzakabva kuJoburg. Ndokwakabva mazai akasoka bhazi akaenda kuincubator. Saka yakave challenge kuti tikwanise kuunganidza mazai nekumatsotsonya. Saka we came up neidea yekuti titenge our own incubator. Mazai tichimawana pano, tichitsotsonya futi pano. Right. Saka daunzwa panyaya yekuti anoita panapa nditi. Ini kumusha kwedu mai vangu vane 5 years hanga dzavazongova 3. Chii chamufunga kuti dambudziko riripo apa? Pahanga 3 in 5 years. Dambudziko riripo nderekuti hanga dzine chikafu chadzinodya. Kana dziri diki dzinoda dzinofanira kuwana ma-broiler starter nema-broiler growers. Dzifeeder senge useve zvamenda mabroiler. Makadzivharira. Modzi kana after kana dzatsotsonywa munofanira kudzivaccinate. Dzinopiwa mushonga, dzinovaccinate against disease inonzi gore kana kuti Newcastle. Saka after kana matsotsonya tuhanga twenyu unotovaccinata. Then motengera chikafu, broiler starter ne-broiler growers. Mukazvifidza for the first 2 months. Most of you after that. After that nemakudzivhurira dzakuita free range, makudzipawo chikafu, makreshi, makudzipa mhunga yamakabata iyi nemasunflower. Dzine dzakudya chikafu general. Dzinozvitsvagira chikafu chadzo dzega. Saka munenge muri sure sei kuti hanga idzi hadzizopanduki dzikaenda mudondo? Hadzipanduki because they are well trained. Dzakangozvarirwa pano ari mazai. Dzinopanduka ndedzekutenga kumunhu umwe anadzo pano dzakura. Mukatenga ari maday old kana kuti mukadzita zvekutsotsonyesa hadzipanduki. Dzine dzakajaira kugara pano. Chimwe chinodzipa kuti dzipanduke kushaya chikafu. Dzine dzichienda nzvimbo dziri kure, dzikazonosangana nedzekusango dziri kure ikoko. Dzikasangana nedzekusango dziri kure ikoko dzogona kujoinana nadzo dzobva dzaenda. Saka main challenge yekuti dzipanduke inyaya yechikafu. Dzikashaya chikafu dzinopanduka because dzine dzichagara chikafu kunzvimbo yekure dzamara dzisingachadzoka. Saka apa tingati pane magrupu mangani since makatanga project iyi? Apa pane magrupu 3. Pane matype pane 3, pane magrupu 3, pane hombe, pane medium size, pane diki. Tine ma-ordinary, ndidzo dzakaita grade. Tine dzakaita dota, idzi vanonzi malavenda. Tine dze-white. Saka tine 3 groups, tine 3 matype futi.
saka asi pamakatanga pa tongoti zamunoti zati hombeiwo makasera because ausati hanga inotora nguva yakadii kuti inyatse kukura kuti idlike. Hanga inotora 5 to 6 months inenge yakukwanisa kudyika, asi kuzotanga kukandira inotanga kukandira after 6 months. Okay. I thought kuzoti itori project yekuzoti hanga inongokandira ka1 pagoni. Aiwa, hanga dzinotanga kukandira normally kana dzikaona chikafu dzotanga kukandira muna September. Chikafu chakanaka kusvika muna May dzichikandira. September, October, November, December, January, February, March, April, May. Dzigona 9 months dzichikandira. Dzikaona chikafu chakakwana. It's all about chikafu. It's all about chikafu. Ndzibata zvakanaka. Adzidi kuvhundutsirwa, adzidi kushava chikafu. Zvosaka dzatitisa. Idzi dzakutowedze vanhu. Apa panyama yanga ndasamboita mazuva. Ndakazoiya zvino. Uchingayo. Ndinosamboiya. Dziripo dzakazadziri akazambola nyama yanga. Dzozokasira kungovhunduka chii. Dzaita confusion pakutanga apa. Ndinokuva tizotiza kuti. Nzenzema usikazoya dzima. Zvatokujaira kujairana zvatopera so. Zvakungoti vamwe toda kubata. Saka ona dzimwe dzodzo. Kwakandwa chikafu handizi. Tatsukusa kwese. Ko nyaya yezvipuka zvinodla hanga hamuna problem nadzo here. Challenge. Zvasioni. Apa panyama yanga ndasamboita mazuva. Ndakazoiya zvino. Uchingayo. Ndinosamboiya. Dziripo dzakazadziri akazambola nyama yanga. Dzozokasira kungovhunduka chii. Dzaita confusion pakutanga apa. Ndinokuva tizotiza kuti. Nzenzema usikazoya dzima. Zvatokujaira kujairana zvatopera so. Zvakungoti vamwe toda kubata. Saka ona dzimwe dzodzo. Kwakandwa chikafu handizi. Tatsukusa kwese. Ko nyaya yezvipuka zvinodla hanga hamuna problem nadzo here. Challenge iripo ndeyefenzi. Iripo challenge. Nyaya iri kuitika panapa ndeyefenzi. Kana pasina fenzi proper security dzinodyiwa. Saka automatically ukada kuti hanga unofanira fenzi. Unofanira kunge mune munda wakakura because dzinoda kutamba kwakanyanya, mukadzivharira dzinoita madiseases. Saka dzinofanira kuexercise dzichifamba panze. Dzinoremara makumbo mukadzivharira. Saka dzinoda space yakakura iri well secured dzingakwanisi kuenda. Hamuri kuona idzi rukamera idzi inyaya yekudzivharira. Dzakanga dzichivharirwa dzichifidhiwa, saka mukadzivharira for a long time dzinoremara. Saka inozodii inozopora here. Inenge yakatokuwara permanent kana yakatodai. Imwe yodai. Inyaya yekudzivharira, saka hadzidi kuvharirwa, dzoda pane munda wakakura. Ndisanaona dzauya dzashoma zvidzi. Saka kana yakadero saka unofanira kudzivharira for how long? Dzinofanira kungovhurwa makuseni. Mukadzivharira mazuva rovira modzivhurira makuseni. Hadzifanira kugara dzakavharirwa, dzinofanira kuve free kana kukandira kwadzo hakuzonetsi. Mukadzivharira vamwe vanoti hadzikandiri zvakanaka, chinova chokwadi, asi mukadziita free range dzifamba panze dzinove free zvokuti dzokupa yield yakanaka pakukandira. Kukandira pe? Kana muri muchirugu kana tichadzisetera pekukandira iko zvino. Saka ichida kuti dzikandire munhu zvowa ndokuti tisadzipe space yakawanda because muchirugu umo space yacho idiki. Saka dzinofanira kuti dzikandire umo makata green muzasi umo. Dzikandire. Aiwa, ndoka dzikandira ikoko. Ndoka idzi problem. Saka kudzigadzirira mukati. Space idiki. Chadzigadzira dzinoda kukandira imomo dzinokandira. Dzimwe dzinokandirirawo huko. Ungadzirestricta kukandira yakanaka. Dzinza dzakandira dzakandira first batch yedu. Asa dzatanga kukandira pachazodzoka futi. Saka matima kutengesa patapsa matima kutengesa. Chetanga kutengesa kana dzatanga kukandira. Pakati pa September kana end of September yadzini dzatanga kukandira. Tichiona mazai, tichiona ma-day old chicks. Kune vanenge vachida kutenga mazai anenge aripo ari fertile. Tinenge tine ma-day old kids atete nawo.
saka makuzotanga kumuzondivura asi ndakuuya manje ndikudze mutemo wangu ndinotobva nehanga rangu jongwe negadzi nemazai aro maviri ndonochochonya aiwa makasunguka ekumaketeka saka ndapashoko eadvice amuda kupa umwana kuti kumana muzimbabwe makaoma izvozvo because I understand kuti imimi muri vechituni but still we are here ndaipi encouragement amuda kuudza mumwe munhu right now anonga achiti zvakaoma ndinonoitei muzimbabwe aiwa you start where you are unotangira paunenge uri ipapo nemaruzezes anenge unawo iwayo mari irimo muno muzimbabwe muno saka unofanira kunge uri munhu ane vision kana usina vision uine mari hazvibatsiri saka chinotanga kuve nevision wozove nemari irimo saka zvakuenda nemindset ndokugona kushandisa mari yacho maprojects tine maprojects efish tine maprojects emabrela tine maproject ehanga tine maproject emagarakuni zvese zvozvozvo zvine mari saka imagine sisi kana mune magarakuni 100 at $25 each that is 2.5 US kana mune 100 kana riri fully matured it's $25 times 100 kana mune 100 magarakuni munenge mune 2.5 US ina handichadi kuinda kubasa ndotoita inika ndakutenda kwandanonza ndimuti winuya ndotouya kuzovakira papa saka icho ndaona kuti chimwe chinhu chemvura icho iyo icleb yemombe yekumwisira mombe saka mvura iri kubva kujojo tengera maona kuflowa ichienda kwemombe hai tinongochengeta mombe asi saka apa ndopa dzinomwira mvura ndechekumwira mvura saka handei kumberi kwedu kune kumwe futi yandaona inenge saka makarongeka zvemi zvinhu zvainde saka munoita zvefamily chii chakaita kuti muzofunga kuti isusu ngatiite mushandira pamwe inenge chipondi ichi ochinozi kilebu inenge yakachena mvura asi mosukwa kati munosuka munosuka kuti mupfuma munhu wavhurira wosuka kana muchatsvina mumbazi kuri wemvura inokuda mvura ukaita tsvina mumbazi imwe saka motanga masukwa makusina aya then mozoiswa mvura yakachena mvura yamunomwa imimi ndo mvura inomwa mombe kana musingakwanisi kumwa imimi mombe haimwiwo saka inofanira kugara yakachena mvura saka mozibata zvakanaka but mombe dzina ndombodziona dzadziripi aiwa kwaizvozvi munengani inganise 48 zanditarisa 48 zvefamingi munozviwisisa ewe makomana vamwe takavata mukuwararo netakavata vanhu vachigadzira mari kumamisha kuno uyu ndiye bhiridhi ari kuvaka panopinda meshini yebhiridhi taura zita reimodza zvirisei rangu ndinonzi trasmoy chipi idzisi sai ukasai mwoyo kwasai erima sa achifamba echiinda kune zuva kuri sei kubasa indaingofunga kuti zvinhu zvekufidhaitira zvomboitwa mabhuera chete saka ichi ndo chirugwa ndiri pachirugwa uku kuchifurwa chinga pachirugwa mapaipi kutodira zvemi panzvimbo umu ndanga ndiri kuti nini ichi ndo chirugu chedu ichi chinoaccommodata about 400 beds ombe saka chinoita chidiki nenhau kuti dzichamultiply kufura ipapo nandetanga kutsotsonywa saka tiri kutarisira kuvaka chimwe chee chakakura darika apa saka munoklinawo often mukati chinocleana almost every 3 or 4 days mune matone tsvina
saka munofanira kugara muri clean kuitira zvinoruma huku zviya zviya. Saka mukagara muri clean hanhatu hadziwanikwi munoti makurugwa zvitema zviya zvinoruma huku. Saka muno clean after 3 or 4 days muno clean. After 4 or 3 days tinomuclean nekuti muna nedust futi rakawanda zvinokonzera futi kuti hanga dziite flu. So saka hatinje chakadai ngoenda kune dzimwe dzacho iyi koki inini kutoti vana havazoite izvo. Ini ndakadzikona mai vangu kuchengete huku. Tikaonawo panapa area ino yanga isikati muno muarea misi. Ini ndakatanga kuzochengetawo huku. Tikauya tikadzisawo murume wangu tikadzisana nevana vangu. Saka vana vangu vakungoitawo follow-up. Koidzise makachusa black huku. Ndakamboti regai ndimbochinjawo. Ndine mabreras futi. Ariko chimwe chiri. Saka idzi purpose ndedzeiwo. Ndakamboti regai ndimbochinjawo ndimbotorawo ndedze mazai. Ndafunga ndedzekudya asi type yeblack. Saka dzakatotanga kukandira. Asati. Dzotanga lini? Mwezi unoyo. Dzane mamanzi mangandisi? Dzane 4 months. Saka dzotanga kukandira 85 months. 5 kukwira. Makahodha dziri nganisi? Ndakaita zvekuchochonyesawo kune vaichochonesa. Kwaichochonyesa vakomana ndiko ndakaendawo kuincubator. Makotagawo nhamba ndakatengawo mazai. Asi dzoda kupinza muchirungu. Saka ndakaendesa ari 90 pakabuda 64. Dzimwe dzikazongofawo. Dzasara dziri 50, 56. But makamboita here dzemazai? Ndakaita. Zvichitomeka semari? Ndakaita. Ndakarera huku from ndichitanga kuwanikwa pana. Muchitoendesa vana kuchikoro? Nazvo. Uyai pamberi handiri kukuonai muvhidhiyo. Tichibatsirana nasekuru. Uyai kani sekuru. Taibatsirana nasekuru. Sekuru atirisponza wachikakuonekwawo. Chitaura zita rako unonzani? Idewo tikuone musoro unonzani? Unonzani? Ambesa. Nemakore mangani? 5. Saka unochengeta huku here? Dziripi huku dzako? Une ngani huku? Une 2. Kugonesa. Taura itinza.